Masimiti ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Kusangana kwatiri kuita muri yeZimbabwe nhasi ndofunga muri kungonzwa nenziyo dziri kuimbwa panapa. Ngiyakubingelela mlaleli ngiyakuthemba ukuthi uyosusizwa ukuthi sesingaphi sesigqoke phela sebegqoke ezimhlophe sesihlangane labo madzimayi ibezo lami Opha Mpofu. Ndimadzimayi ere? Madzibaba. Madzibaba. Mazvinzwa zviri kutaurwa naOpha. Kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi tiri munzvimbo yeGuruve. Rangu zita semazuva ese ndino ndanga ndichidya maswits apa nekufara kwandiri kuita zvobva zvasangana. Tiri munzvimbo yeGuruve muMashonaland Central. Nhasi tasangana tasvika pamusha waBishop. Sezvatinotaura nguva dzese isusu mukationa taakumhanya panzvimbo pane zvatinenge taona, pane zvatinenge tanzwa kuti ndo panowanika rubatsiro. Don't forget to subscribe to Drumas Media and remember Drumas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Njalo ngiyaphinda Opha Mpofu. Yebo phela. Opha Mpofu. Okay chera. Ndazvinzwa chera. Muri yeZimbabwe chatingade kutanga kukuzivisai tisati tatanga chirongwa chanhasi ndechekuti Bishop vanorapa mahara. Bishop Muchiwa ndizvo? Bishop Muchiwa vanorapa mahara, hazvisi zvemari. Vazhinji vanenge vachititi vedu tanzwa nekubhadhariswa mari, asi chatoda kukuzivisa ndechekuti pano patiri ndezve mahara. Asi mahara ere? Mahara hongu, asi kunamata Mwari. Saka zvepano ndezvaMwari. Chatingade kuzivisa ndechekuti vachirapa mahara kudaro, vachiwanika munzvimbo yeGuruve kudaro, imimi munobata isusu veDrumas Media. Isusu tisu tinokusvitsai kwavari. uBishop njengoba uAndrew sitsho ngeshona uBishop ulapha mahara ngiyaphinda njalo. So nxa ukwazi ukuthi uyakhala ukuthi yesemkhiphe inkomo eziningi sengikhiphe imali eziningi sokuthi phela ngilatshwe, hayi phela sitholile indawo kulatshwa khona mahara, kodwa ukuthi uzufike eGuruve kube kufanele ukufonele thina phela sikulethe lapha okulatshwa khona mahara. Ini ndonzi Elias Mchiwa. Chechi rangu rinenzi mabasa avapostori. Forward in faith. Ndakamira ndiva amai. Ndo vanenzi amai Bishop Muchiwa. Kureva kuti kwandakavaroora vanenzi Roda Gaura. Saka ndinotenda ini ndinobatsira pachena mahara. Ndonyanyobatsira zvizhinji kune zvirwere zvakati siyane kunyanya vanorwara namaziso. Ndo vandobatsira vanorwara namaziso nevanobatikana nemweya yechivanhu, kureva kuti nyangwe vanoputsika vose ndinobatsira, nyangwe zvikuru ndinobatsira vanhu vanenge vachibatikana
muya werima zvikuru nyangwe vanhu vanobatikana nekudonha ndinobatsira zvikuru nyangwe mukabirwa ndinobatsirazve kuona kuti apa akaba ndinhingi uye anofanirwa kuti arikavhe zvinhu zvake saka ndo mabatsiro andinoita nembereko ndinobatsira zvikuru nembereko kunyanya vanhu vakuda kuenda paoperation ndinogona kubatsira kuti vanhu vakwanise kubatsirwa ndo zvikuru zvandinobatsira nazvo. Tisati tabvunza zvakawanda wanda tichangosvika panze apa taona isusu pane dzimba dzakawanda wanda apa. Chokwadi. Ndedzechi dzimba idzi? Dzimba idzo dzidzi ndo dzinouya dzinozara vanenge vachida kubatsirwa. Dzimba idzo dzinozara varwere ndo pandinovaisa ndichibatsirana navo. Pamwezve tisati tanyanya kupinda munhoroondo tingade kuzama timimi chechi yenyu muri kureva here kuti ndo yamunopinda kana kuti imimi mutori muridzi wayo? Inini ndo yandopinda uye ndirini founder wechechi iyoyi. Oho, saka yaane vanhu vakawanda zvakadini? Yaane vanhu vakawanda zvokuti vangagone kusvika kuma 2500 zvichiraudzira. Aha. Ndanzwa mataura nhau yemaziso. Tinoziva zvirwere zvemaziso zvinouya pakasiyana siyana. Vamwe zvinokonzerwa neshuga, vamwe ndezvekuroyiwa, vamwe kune inonzi glaucoma iya inongobata kutonzi munhu atobofu. Izvo zvese munokwanisa kubatsira? Hongu ndinobatsira kunyanya vanerwara netsanga dzamaziso. Ndinobatsira nyangwe vanorwara nezvirwere zvimwe zvinongonyuka zvinokonzerwawo nemweya wakaipa nokuroyiwa aiwa ndinobatsira. Pamunenge muchibatsira zvakare tingade kuziva munobatsira nemvura here, munobatsira nematombo here, munobatsira sei? Ini mabatsiro andinoita ndeyekuti ndinobatsira nemukaka zvichienderana kuti urwere hwacho unenge hwakamira sei. Dzimwe nguva ndinobatsira namafuta chaiwo macooking oil aya. Dzimwe nguva ndinobatsira nemafuta akafanana nemahair oil. Aha. Saka vamunobatsira imimi ndevanenge vakushanyirai here kana kuti nyangwe ndikakufonera ndiri kuHarare kana kuti munhu ari kuSouth Africa anokwanisa kubatai mobva mamuitira munamato zvotoita? Ndinotenda zvechokwadi munhu waMwari. Inini handisarudze kuti uyu ndiyo munhu wandonamata naye ndiye anofanira kuti abatsirwe kwete, asi kuti ndinobatsira chero munhu waMwari ndinobatsira. Ndichireva kuti munhu anofanira kuti atanga auya kuno kwamuri here kana kuti nyangwe ari kwaari munokwanisa kumubatsira? Ini zvandinoita ndezvokuti akandifonera ndinonamata. Kana ndavanamata mweya mutsvene waMwari ndiyo anozondipangidza kuti anofanirwa kuuya here paground kana kuti ndomubatsira ari kwaanenge ndamubatsirira ari. Asi zvichireva kuti zvinokwanisa kuita kuti mamwe matambudziko anoita kuti mukwanise kubatsira ari kwaari? Ichokwadi, ndo mamwe matambudziko makuru. Vamwe vazhinji vanongondifonera vari kwaari ndichiita munamato wangu zvichiita saizvozvo. Mataura nhau yembavha. Munhu kana tombotanga nenyaya yezvikwereti. Munhu anenge akatora chikwereti munokwanisa kuita kuti adzose here? Ini ndikanamata saizvozvo zvechokwadi munhu anenge akatorwa chikwereti aiwa ndinoita kuti munhu iyeyo akwanise kudzora zvikwereti izvozvo. Zvinotora nguva yakadii? Ndinovimba kuti zvingatore zvinhu zvakafanana ne3 days panova pamunamato wangu. Mazuva matatu. Munhu wakutotarisira kuti zvako zvinofanira zvakuita. Ichokwadi. Mashoko anofadza zvikuru. Matizvo munokwanisa kunditaura zvakare kuti mbavha yangu ndiani?
ichokwadi kana mweya waMwari wandibata saizvozvi ndanamata ndinogona kuudza kuti munhu waMwari enda unotarisira mazuva akati mbavha yenyu inodzora zvinhu kurevera kuti nenguva iyoyo munhu anokwanisa kuti adzore nokuda kweminamato. Pane pamwe panotinetsei panhau yekubiwa kwezvinhu mazuva ano kune vanonzi vana malaicha vaya kunyanya takatarisana nevanhu vanobva Joni vemuZimbabwe vanoshandira kuJoni anogona kupa munhu kuti unondisvitsira kumba obva aregedza kusvitsa kumba. Maita zvamunenge maita imemi anyasoona zvamunetsa kuti ange achidzosera panozofamba sei nekuti kazhinji kacho anenge asingatozive kuti munhu uyu anogara kupi waabira. Chokwadi ichokwadi kana ndaita munamato kurevera kuti zvinhu zvikamunetsa anokwanisa kuenda nyangwe kubhazi riye raakaba unotaura kuti izvi ndine zvakati nezvakati kana ndadaro saizvozvo kurevera kuti ndokuwana kwaanoita zvinhu zvake. Mashoko anofadza opa uri kuzvidzwa sei? Ngezwa ukuthi ukhulu lapha uthi uyanceda abantu abalohlupho lokuthi bebe labantwana abalohlupho lokuthi maybe uyatshontshelwa and then izinto zakho yakuzifuna because most of the times abantu abatshontshelwa yabutshontshele izinto eziningi. So ukhulu uthi uyakwanisa ukuthi ungatshontshelwa ngemva kwamalanga angu-3 izinto zakho engahambisa kuhle imkhuleko yakhe ngemva kwamalanga ayi-3 uyaphenduka into zakho kuyasofanti zibe sezinjani seziphendukile njalo uthi akulandaba ukuthi ungaphi ezilongu ungamfonela kuphela uyakwanisa ukuthi ekuncedise kudependa ngokuthi uyabe sekwanisile yini ukuthi umoya engcwele ungamtshela ukuthi hayi umuntu lo uyancediseka lapha akhona uyakwanisa ukuthi njani uncediseke but nxa kufanele ubuye kuye uyabeza kutshela ukuthi hayi kufanele ubuye ngapha kuze ukuthi njani bekuncedise njalo uthi uyancedisa abantu ababulawa ngamehlo nxa ulamehlo abuhlungu ukhulu uthi hayi yena uyakwanisa ukuthi ekuncedise okusalayo ukuthi nguwe kuphela kube sokusela ukuthi usifonele kuphela ubusukhuluma lokhulu usuthola uncedo. Kuendera mberi kwatiri kuita nechirongwa chedu panhau yembavha iyi yanyanya kuti nakidza zvikuru kuti mbavha idzoke chicha inenge yanyatsosangana nacho. Ndinotenda kuti mbavha idzoke ndikanamata ndikati tsvagai kana mazana enyuchi then mukatora nyuchi uchi hwacho ihwo hwamazana then ndinokubvunzai kuti ndoda kuti munhu akakubirai munoda kuti mutumire here nyuchi. Zvechokwadi ndinodzituma nemunamato kana ndaita munamato wangu ndinodzituma nemunamato ende kana ndazituma nemunamato iye pache zvake ndiye anokwanisa kana achinganzwa kurwadza nokurumwa kwaanenge aitwa nenyuchi ndokuti iye ndopaanokwanisa kudzora zvinhu zvemunhu aanenge abira. Anoziva sei kuti nyuchi dzakunduruma idzi kuba kwandakaita? Ndinotenda ichokwadi anozviziva nemhaka yekuti munhu kana achinge aba nemunamato ndo chinozoita kuti iye woga arangarire kuziva kuti chandakaba ndechichi ende chinhu chandakaba chinofanira kuti chidzorwe sekudzora kwandenge sokuba kwaanenge achiita. Mune imwe nzira zvakare here yamunokwanisa kushandisa kuti munhu adzose tisingatarisani hedu nenyuchi? Hongu ndine dzimwe nzira dzokuti kana munhu achinge abirwa ini ndikanamata kurevera kuti rimweni ramazuva tiri pano pamusha waMwari pane munhu akanga akaba mari kuvana vandonamata navo aba mari saizvozvi ndakanamata kusvikira iye akangodonha wega tiri pano pamusha waMwari akadonha tiri pano pamusangano adonha saizvozvo kusvikira iye akazotaura akati endai munotora mari yandatora iri pakati ndokudzoka kwaakaita nazvo kurevera kuti ndo imwe nzira yandokwanisa kuti zvirikavwe saizvozvo. Opa uri kuzvinzwa sei? Hayi kuyethusa. So ukhuluthi lawa ungatshontshelwa ukhuluthi uyakuthi uhambe edinga ulutshu
ungadinga uluju yena bese kubuza ukuthi uyafuna ukuthi ngithumele yini inyosi lezi zihambe ziyeluma umuntu otshontshileyo ongenze njani. So obvious nxa kungukuthi uyabutshontshela uzathi hayi inyosi lezi kazihambe ngoba ngifuna into zami. So umuntu lwana yathi nxa selunya uzabakwazi ukuthi watshontshelwa ubani into zakho yikho ukuthi njani ziphenduke. And then eyindlela yenzayo ukuthi ukuthi ephendukise izinto ukuthi ekwanisa ukuthi ekhuleke and then ubususiwa uzazi ukhuluma iqiniso ukuthi hayi ngatshintsha so hambani le kuthatha and then libisela kubanikazi hayi khanya indaba yokutshontsha iyesabisa sile. Opati ngamutedzera anotaurisa zvikuru. Kopa nawo yamataura embereko munobatsira sei? Munobatsira mukomana, munobatsira musikana, munobatsira vanhu vane makore api? Ndinobatsira chero kana munhu asati anyanyokura kunyanya kuva nechidzimai. Kana munhu asati anyanyokura akauya nedambudziko rembereko pamwe chete nemurume wake, ndo wandinokwanisa kuti ndivape munamato. Kana ndavapa munamato ndovati chiendai ngavachitarisira kuona shanduko. Zvechokwadi panoita shanduko saizvozvo. Asi zvingatora nguva yakadii kuti vachitanga kuona shanduko? Zvinotora nguva diki kwazvo nokuti zvinoita Mwari izvi Mwari haatinyadzise, zvinotora nguva diki kwazvo. Pane imwe nhau zvikuru yatiri kunzwa munyika patinotenderera nyaya yechembere dzemvura vane manjuzu. Takatarisana nechechi yenyu, tingati vanhu vane manjuzu munati akanaka akaipa? Zvinenge zvakuenderana kuti anoda zvipi, asi ini kana tichinamata kunyanya tinoshandisa munamato. Tinobhilivha kuti ndiMwari anoita zvinhu izvozvi, asi zvinenge zvakuenderana kuti iye munhu acho anenge achida chipi, asi isi hatishandisi manjuzi kwete. Zvichireva kuti vanhu vanozviitira chivanhu chavo munovatambira zvokuti munokwanisa kuvabatsira? Ichokwadi, handina basa rokuti munhu ane zviitira chivanhu chake munhu waMwari. Saka munhu waMwari kana auya aine dambudziko, aiwa tinongomugamuchira semunhu waMwari. Ndafara zvikuru pamati imimi zvinhu zvacho zvese munoita mahara. Tine vanhu vakanyanyisa kuwanda zvikuru sei kunana UK vanoti 1 vanoshayiwa mabasa, 2 panhau yemapepa ekuti akwanise kunge achishanda kunyika ikoko anenge achiramba kubuda. Vamwe watogara 20 years mapepa haasi kubuda, mabasa haasi kubuda. Munokwanisa kuzviyamura here? Aiwa, izvo ngavauye vakasununguka, izvo ngavandifonere vakasununguka. Izvozvo ndo zvandonyanyoita kwazvo ende ndo zvandakatumwa naMwari. Mazvinzwa kamhuri yeZimbabwe, tangoti pakurirei zvishomanana zvavanobatsira, asi tanzwa kuti vanobatsira zvakawanda wanda. Tingade kuziva imimi pamunoti makubatsira paya munoratidzwa sei? Munotanga mamboimba nziyo here mweya wosvika, kana kuti makangonditarisa saizvozvo munotoona kuti neshamba ane dambudziko 1 2 3? Vaita zvezvi zvakanaka Mr. Neshamba. Izvozvi kana ndakakutarisai saizvozvo izvi ndinenge ndakakutarisai saizvozvo ndo pandinokwanisa ava mai ichokwadi mutsigiri wangu, asi handikwanisa kuti ndiimbe nziyo. Ini ndanamata, kana ndanamata ndinoenda kutokuudzai kuti munhu waMwari pane dambudziko rakati nerakati. Then imwe nhau zvakare kutsviriridza nemhuri yeZimbabwe inhau dzinenge dziri kumakoti. Kumakoti uko vanhu vari kuvharirwa mhosva dzavasingazive, vamwe vari kuvharirwa dzavanoziva. Munokwanisa kuvabatsira here munhu apinda mudambudziko rakadaro? Zvazvinoita pameso paMwari kana tichinamata, Mwari anoda chokwadi. Kana munhu akapara mhosva yake, mhosva iyoyo anofanirwa kuti aripe mhosva yake. Asi kana munhu achinge akapomerwa zvechokwadi tinobatsirana naye. Asi kana munhu achinge akapara mhosva, aiwa anofanirwa kuti aende anoripa mhosva yake.
tiri ipapo zvakare nyaya dzemudzimba dzakatooma. Vari kurambana vanava, varume kwake, mukadzi kwake. Vamwe vari kutaura kuti aiwa kaini ndikuda imba yangu. Vamwe vacho vatone vana vakatowanda, kunyanya UK. Mundiregerere muri yeZimbabwe, kuUK muri kutinyadzisa zvechokwadi. UK 99% vakasiyana. Munokwanisa kubatsira here munhu achiri kuda imba yake kuti mukadzi wake adzoke kana kuti murume wake adzoke, imba yake irambe yakamira? Chokwadi munhu waMwari, shoko raMwari zvarakatituma, ende shoko raMwari rinoreva richiti kana vanhu vachinge vari pamwe chete vanenge vanyama imwe chete. Saka inu sezvandakatumwa naMwari kurevera kuti inini ndino pakuti vanhu kana vachinge vakarambana dzimwe nguva imwe yawakaipa wakabata mavari. Saka ndanamata saizvozvo kurevera kuti aiwa vanhu vanodzokerana. Zvingatori nguva yakadii zvakare? Inguva diki kwazvo, inguva diki kwazvo. Unoona murume akutotaura kuti adzimai, mukadzi achiti baba, kureva kuti vanhu vanenge vadzokerana. Munoshandisa zvipfeko zvevanhu here kana kuti munamato straight? Munamato hongu baba. Pane nhau yengozi nenhau yezvikwambo munobatsira here? Hongu ndinobatsira zvechokwadi. Nhau yezvikwambo ndo nhau yatinonamatira pano, kurevera kuti vanhu vanomanikidzwa. Saka tinobatsira zvikuru. Nhau yezvikwambo ndinobatsira zvisingaiti. Ngozi ndinobatsira zvisingaite, kuti kana munhu achinge asundirwa ngozi, inini ndinomubatsira kuti ngozi iyoyi igone kuenda inobata munhu akaipara. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe, ndo mashoko atiri kutaurirwa. Asi tichiri ipapo tinonzwa vanhu vazhinji vachiti hongu vemachechi munobatsira zvikuru, but zvinhu zvenyu hazvisi permanent. Mangwana ukangobatsirwa apa zvombopora, mangwana zvatanga. Mimi muri papi ipapa? Inini ndikakubatsirai ndinochokwadi chokuti Mwari ndiMwari. Ndikakubatsirai izvi hazvina mushonga, izvi hazvina chii, kureva kuti zvaMwari ndezvaMwari. zvaMwari hazvifaniri kudzokorora. Kana munhu achinge asunungurwa naMwari anenge asunungurwa naMwari. Kune vanhu vasiri kuda kuroora, vakomana anopedzisira murume, vakadzi nopedzisira vachemberi kutoita kunge shirikadzi. Pane here zvamunokwanisa kuvaitira vanhu ivavo? Ichokwadi ndinotenda Mr. Neshamba. Ini zvandinoita zvandanga ndasiya ndezvokuti ndinogezesa vanhu, kurevera kuti kana makate angu amuri kuonayo makate ekuti vanhu vanouya dzimwe nguva nokuda kwekuti anenge akaparirwa kana kuti akarevererwa, ndinogezesa. Ndikamugezesa saizvozvo nemagate angu nomvura nemukaka nemafuta angu, ndikamugezesa anoroora. Ko vamwe vanonzi vanotemerwa nyora usiku vasingaoni, munokwanisa kubatsira here? Baba, ichokwadi. Kana mweya waMwari wandiratidza kuti uyu munhu akatemererwa nyora, ndosaka ndichigezesa vanhu, kurevera kuti ndinopara nyora ndogezesa munhu anoita zvakanaka. Vamwe vanotitaurira kuti mumba mavo muvanogara chaimo vanonzwa munhu kufamba kana kunzwa kuzvinhu zvichigwedebudzwa. Mumwewo ndianoti zvakarara nemurume wake, anofuma murume kwekupedzisira kwemubhedha iye ari uko, asi achitoziva kuti pane mumwe munhu wanga aripo pamubhedha. Chokwadi. Zvinofamba sei? Munoyamura here zvinhu zvakadai? Zvinhu zvakadaro baba ndinoyamura nemhaka yekuti chinenge chakauya pakati pavo ndo anenzi mweya wakaipa. Mweya wakaipa unenge uchishandisa vanhu. Saka munhu anenge auya pakati pavo kuti mumwe aende uku mumwe aende uku, kurevera kuti panenge paine mweya wakaipa. Saka mweya wakaipa iwoyu zvakangofanana nemunhu anenge aine chirwere chekusairirwa, kureva kuti ndinomugezesa, ndamugezesa saizvozvo aiwanira zvakanaka. Asi izvozvo ndenge ndakuda munhu ari pano paground. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe, Opa Bacheri.
lokhu kungiqeda amathe. Hayi ukhuluthi yena uyancedisa laba abahlutshwa ngabawondofa, laba abahlutshwa ukuthi maybe yabungazali njengaba ngike ngatsho ekuqaliseni, laba abahlutshwa zindube ezitshiyeneyo. Ukhuluthi hayi yena uyancedisa, okwakhe kuphela ukuthi kulezinye izinto kube kufanele ubuye ube on ku ground ukuthi ukwanise ukuthi ekugezise, ngoba hayi indlu zokuthi ulalele khona azikhona. So mlaleli, wena okuhluphayo okukudubayo kuphela wena ungakhuluma lokhulu uyakuncedisa ngomthandazo. Mubvunzo wangu ungave wokupedzesera sezvo nguva dzapera kudai tichida kudzokera kuHarare, ndewekuti mati munobatsira mahara, mabatsira neshamba wobva uya nemotokari, ndoti ndapa kutenda nezvamakandiitira, batai neapa, munoramba here? Munhu waMwari kana munhu auya achida kutenda zvinenge zvakwaari iye kuti zvake zvaakauya nazvo zvakabatsirika, kurevera kuti aiwa handirambe, asi ini handina. Kana achinge achiuya ndinomubatsira mahara, then aende kumba kwake kwahama dzoo kwake. Kana achinge abva kwahama dzoo kwake achiti aiwa ndoda kuti nditende, aiwa zvinogamuchirwa pameso paMwari, ndinotenda. Pane zvese zvanga zvichitaurwa zvandifungisa kamwe kamboso, hanzi kana waropafadzwa regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Semuonera ndaita hongu ndezvemahara, parutaura twanoita mahara, asipo panapa mukatarisa, ndichaudza kamerameni wedu anyatso kuratidza ichechi yavari kuvaka iri kuda kutopfirirwa kaiyi. Vanotodawo rubatsiro. Kana munhu ati ndezvemahara, chiregedzai kuomera vanhu veZimbabwe, ndozviziva zvakabvira kare chingonzi ichi ndechemahara, ichi ndechemahara. Hurumende yakatidzidzisa zvemahara. So njengoba uAndrew chiri ukuthi hayi phela noba sincediswa mahara, kodwa hayi ucameraman uzasitshengisa ukuthi ichurch abayiyakha inkulu kangakanani. So obvious nxa ungancediswa make sure ukuthi la uyachiya okuncane ukuthi kumbuchiya amawindi kumbuchiyani, at least ubuncedisile umuntu kaNkulunkulu. Ndozivathi zvatiri kutaura havasitombozvida nokuti ivari kuti handidi kubhadharisa vanhu. Aisasi kuti bhadharai, asi tiri kuti kana wakomborerwa musakanganwewo kavedu wenu, musakanganwe. Imwezve nyaya yakayandinofunga inini ndeyekuti vanowana vaya pese pauri tsvaga kamunhu uye asinawo. Ukangomuna asi kwete wemarodzi, inini handovanyofarira hangu wemarodzi nekuti tinenge takupromota tauramba vachinda murodhi, asi ko kumamisha kwatinogarawo kune vanonetseka. Ukuthi la uyazibonela ukuthi hayi umuntu lo uyadubeka, but uyazama but uyadubeka, uphambi kumnceda nje. Hanzi sharing is caring ngesilungu. Caring is sharing. Sharing is caring. Ndichera vane nharo havabvume zvatinenge tataura. Anga ari mafaro edu mhuri yeZimbabwe pachirongwa chino chatanga tichikupakurirai tiri muMashonaland Central Province. Njengoba lizwile mlalelo ukuthi uBishop uthi ulapha mahara, ulaphani lani, konke nje kunengakhula ukukhulumileyo, but hayi phela ngisoze ngiphambanise. Wena nxa ufuna ukuthi ulatshwe mahara, hayi fonela thina. Ndoziva oparuramba achitaura pekuti mahara, asi vataura zvinhu zvakawanda stereke. Ndoda kuti venzwisise kuti mahara. Aiwa, zvinofadza. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa zvatichange tichikupakurirai zvakawanda wanda. Drumas Media ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro